DJ Ola vaona kuti Orange aizombovafita vachibva vangoti better kupa an apology kune vanhu vese vavakakanganisira kubva kuna Hubert Angel, Mama V, Winky D, Volts nevamwe vakadaro. Uku Holy 10 aiedza zvakare kusvinawo yake apology yazobuda. Panga pakaipa. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. So vamadondo vaona kuti aiwa pamwe pacho panoda kuti uzvidzikise ubva wangu offer apology nyaya yacho enderere mberi. Remember ivo vaingovawo pabasa. So vanyora officially an apology vakati, as Ola 7, I stand by my podcast and sincerely apologize to the office of Ambassador Hubert Angel for posting the words of Holy 10. I would like to assure my audience that I will not provide a platform for individuals who attack others. I also extend my apologies to Mudiwa Hood, Winky D, Mama V, Kimberly Richards, Volts JT, who were all mentioned during the show, and everyone affected. Thank you, Ola 7. So ndo mashoko aOla ari kuti ndoda kukumbira ruregerero kutaura zvakaipa. Mukomana akapinda muchizarira ndofunga inda dziri muya dzinenge dzakamutuma kuti aiwa beta ndichingokumbira zvangu ruregerero. Asi manetizens asi kufara nazvo ari kuti kwaiwe unogokumbira ruregerero wakaita chakaipa chiye. Mukomana anenge achizvisekera zvake achibvunza mibvunzo zvichienderera mberi. So hapana need yekuti apologize nekuti yakangosvitsawo vanhu platform. So what is the apology for exactly? Why would Ola 7 be made to apologize for a person who used his platform to air out his allegations? Saka majournalist paanopedza kutaura nyaya paya anytime unogona kakungorohwa nelosutu hotoshaya kuti oraita. Saka kana vanhu vachinge vaita corruption nezvimwe zvakadaro, iwe sajournalist ukazvitaura unogona kungonzi uyu musungei. Zvakutotyisa kuita zvinhu zvejournalism izvi. Ko freedom yakaenda kupi? Pamwe pacho unotongoona kuti better be the bigger person zvibve zvangopera guys. Basi kungoti nyika dzinosiyana zvadzo. South Africa podcast aiwa panotongotaurwa head of state chaizvo hapana zvinoitika. Ndo freedom of speech ka. Podcaster like Ghetto Youths vakagara padrain mumastreets vanongotaura chero zvaitika pasina restraints. Manje kana Marco sanction wachero podcast yacho zvatova herald light ka izvi haisisiri free and fair. Kungoti guys pakaoma zvachose. Olaka isusu tinongozwa kuti your voice matters the most. Keep doing what you do and isusu we stand by you. Tiri kungoti isusu you should not be held responsible for what a guest says on your show unless you endorse it. Giving in to this kind of pressure sets a wrong precedent. People will start threatening to sue over anything, and guests will hold back out of fear. That's exactly what would take away what makes your show special. We watch because it's real, uncensored, and gives people the space to speak their minds. Manje kana wakungohudzirwa ubva wamanya kukumbira ruregerero pakaipa zvachose. But anyway tiri kungoti kuna Ola aiwa waita murume. Kuita murume ndo kugona kuti sorry uyo 7+10 Holy Gumi abva angoti aiwa regai ndipewo yangu speech yekukumbira ruregerero kuna Hubert Angel. Asi yanga ichita kunge kusvina padombo chaipo. First thing that I try to explain to you is I'm obliged to hear what the youth are saying because I'm the leader of the youth. And there's been growing opinion about that interview, especially around the issue here, church. Church is something that I have high regard and respect for. So it's the only thing that I will address. Moshe says it can go anywhere it goes. I'm not here to destroy anything. I'm not here to taint anything. If anything, toonekwa in a certain video talking about how my prayerfulness ndakadzidziswa from watching my sermons and the efforts anoitwa nana Hubert Angel to go forward. Plus also nyaya yekuti at family level Hubert musukuru wangu ini sasa manyanga vanototiwo sekuru. So me having kuzonogara matare just in case there is any problem, I'm not the one that was supposed to drop anything. That's what I feel. I might have taken a little bit of an elderly step on this one in the Christian community and also at family level. So
I just want to say to you, paka basic mana, and hey, paka basic, and I'll probably never be able to do this. And the reason why I'm here with some of my chiefs and my comrades is because even interview you see, even Ola, Arabama, because we were there. So we also want to show the expression here, so we are feeling a little bit set back by the Kuitika, and everyone just seems so hell-bent on putting the men down, which is not what I was trying to do. Mzukuru, let's speak and let's sit down. Paka bicycle, Mzukuru.